imi vabereki muchiti rwadzisa kudai, hungava upenyu here hwekuti handitaudzani nevabereki vangu? It's been more than 7 years mushure mekunge ndadzoka kumba on a random day. At this time, ndakanga ndichibva kucollege. Ndakasvika pamba ndikaona pasina vanhu. I had a very long day at school, saka ndakanga ndakaneta. Ndakanga ndine makeys angu, ndokubva ndavhura zvangu back door rinonanga nemukitchen. Ndikadarika zvangu nemuskalari, ndichipinda mukitchen ndichitarisa kuti hapana chikafu here. Ndapinda paya, as I walked into the living room, I felt a presence. Vhudzi rangu rikamira, but I ignored it. The previous night, ndakanga ndisina kurara nekuti ndakanga ndine assignment yakanga iri due the following day. Nguva yese, I had kept on procrastinating up to the last day. Munongoziva zvinoitwa kucollege. Saka ndakazorara ndichiresearcha. Then I woke up very early kuti ndibite traffic yemutown ndinosubmita assignment yangu ndibate deadline. Back to my story. Ndakakanda bag rangu pachair mudining room. Ndokubva ndanogara muliving room. Ndakanyatsosvika ndikareclina sofa kuti ndite compensate hopedza nezuro. Handina kumbotora 5 minutes ndisati ndajumwa nehope. Ndaiti kuneta, ndotiwo zvekare gumbo rekwa left kurwadza nekuramba ndakatsika clash mutraffic. Magiya munongoziva kurwadza kwaanoita kune vaya vanodriva mamanyo. Mai vangu vaiva nditengera Hyundai i10 first year pandakatanga kuenda college. She didn't have time to drop me as she was a busy woman. Mai vangu is a hustler. Apawo baba vangu havashandi. I will explain kumberi and it will make sense. These are my parents that I'm talking about. Asi zvacho zvavakandita nanhasi ndinovavenga. Ndichangorara ndipo pandakavhunduka ndichinzwa kuti pane munhu aindibata-bata. All my siblings were out of the country and ndini last born. Baba namai vangu vanhu vaya vari strict zvekuti taisaita matambiro akadai. Saka ndiani munhu uyu? Zvinhu zvese izvi ndakazvifunga kwemaseconds mashoma. Ndichinovhura maziso haano mashure. Paive nevarume vapfupi vaviri vaive nemufananidzo wemunhu sekuti 2 hands and 2 legs, but they had a tail. Musoro yavo yainge iri mukuru and speech was strange. Pandakavhura maziso ndakasangana nesmile and mazino acho aive mahombe achibleed. Zvese zvandataura kumashure izvi zvinhu zvandakaona within a few seconds, and munoziva kuti hopedze masikati ukarara 5 minutes unoita unge warara 5 hours. Brain dzangu told me kuti we were in trouble. This was not a dream and we were under attack. First feeling, ndakanzwa mudumbu mangu muchita unge munhu ari kutsvedza. Mabvi angu akadedera. Ndakanzwa ziya kubuda. Hapwa dzangu dzikatanga kuvava, kamwe kakupisa so kanoita mapwa kana muchikaziva. Vanhu vaya vakanga vaine simba asi maoko avo aitonhora. Vakatanga kundidhonza vachitaura strange and inaudible things. Ndakascreama, but I was alone at this time. I was not able to get my phone kuti ndifonere any help. Ndakatanga kudhonzewa into one bedroom yairara sisi wangu akaenda kuAustralia. This room ndainge ndine time ndisingaipinde. Vasikana vemabasa vaisagara, and most of them would complain about having endless yeast infections. Vanhu ava vaine simba and I felt hopeless. One chacho chaive chandipinga pandakazama kutiza ndikadona ndichinozviruma rurimi. I started to bleed. One chimwe chacho chikatanga kunanzva ropa. Munoziva panguva dzakadai unoshaya kana zano. Ndakazvuzvurudzwa kupinzwa murumu uya and rakaita bishi kuda kundibisa jini randaive ndakapfeka. Ndakange ndichintsarawo, ndakagwisa asi simba chairo ndakanga ndisina. Zvaikonzerwa nekuti ndakanga ndichitya uyezve zvinhu izvi zvakanga zvine simba. Ndakaona kuti zvaida kundiita mukadzi. I was helpless and I had given up. I told myself kuti this was my last day on earth. Ipapo ndipo pandakarangara kuti regai ndichinamata munamato wokupedzisira ndichifa hangu. Pandakangotanga kudana zita raJesu nekuti Mwari wangu ndirangarire, ndakaona simba raMwari. Simba rakanga rine zvinhu zviya rakatanga kupera. Ndipo pandakatanga kunamata ndichishedzera mudenga, ndakanamata zvandaive ndisati ndamboita muupenyu hwangu, zvinhu zviya ndokubva zvadisappear. Kubva ipapo, I rushed into the bathroom and washed my face. Yaiva yakazara a strange fluid. Ndakatora makiyi emota yangu nefoni ndikamhanya kubuda pamba apa. I rushed kushopu yamai vangu iri mutamu. Ndichisvika, I was very nervous. Kuona mai vangu ndakabongomora mhere. Vakati ko zvaita sei? Vakati ngatibude mushopu sezvo makastoma nevanhu vakanga vakutanga kuungana.
Takanda tikanopinda mota, and I told mom everything. Vakandituka, vakati ndinonyepa. Nyaya iya yakapanduka. Ndikashaya kuti ndaive ndaresva chii. I left and I went to my friend's place. Maparents ake vanhu vane rudo. Ndichitema ndikaudza shamwari yangu akakahlamara nazvo. Since vabereki vangu vakanga vari strict, pakachaya 5 ndakabva ndati chiregai ndiende nekuti mutemo wekumba kwedu ndewekuti ndaifanira kusvika kumba before 6. I got home before my parents, ndikagara mumota nemadoors angu ndikanyatso-make sure kuti akakiyiwa nekuti ndakanga ndichitya kuti zvinhu zviya zvichazonditevera. Maybe I was hallucinating. In no time, my parents akasvika, both my mom and my dad vakanga vakatsamwa. Vakabva vandidana nefull-name yangu, ndikaziva kuti I was in trouble. Ndakatevera ndikanzi ndipinde mubedroom. Door rakakiyiwa. Baba vangu vakaburisa bhandi vakatanga kundirova. At this point, ndakanga ndiri second year kucollege. Baba vangu vakandirova kunge nyoka yainge yapinda mumba. Mhosva yangu yaive kuti ndaive ndapumha mai uroyi. Ko mai ndaive ndavapumha uroyi papi? Handiti ndaive ndaenda kwavari ndichinotsvaka rutiziro mushure mekunge ndaatakiwa nezvinhu zviri strange kumba kwedu. Ndakaridza mhere. Baba vangu vakasiya bhandi vakaita kunditsika kusvika ndapera simba. Vanhu vanogara cottage vaive vachaisa vakauya vakapinda mumba kuna amai vangu. Amai vangu vakamira padoo vakati musapindira nyaya yababa nemwana. Ndakarohwa kusvika vaneta ndokubva vandiregedza. Ndakasumuka ndokubva ndanopinda murumu. Ndakavhara dhoo ndikabva ndarikiya. Ndakatanga kutekstira shamwari yangu ndichimutumira mapicture ekukuwadzwa kumeso kwandainge ndaita. Ziso rangu 1 rakanga risingaoni. Kumeso kwangu kwakanga kuine madzvanga. Ndakamirira kuti vabereki vangu varare nekuti shamwari yangu yaiva yandiudza kuti upenyu uhu wakanga usina kunaka. Akandibvunza kuti zvii zvanyatsokuitika. Ndikamutsanangurira. Akarwadziwa kuti instead of kuti vabereki vangu vandiprotecte uyezve vanyatsonzwisa kuti chii chaitika, vabva vawedzera kundirova. Mai vangu mushure mekunge zvaitika izvi vakafonera masiblings angu vakabva vanyeba. My sister called me akandiudza a lot of heartbreaking stories yezvinhu zvaitika pamba pedu asati abva kuenda kuAustralia. Ende ndiyo imwe reason yaiita kuti nguva yese ange asingatsoki kumba. I discovered a lot of information about my mother. Baba vangu vaingowafuza vakabikwa. Mai vangu ndiyo vaiva neshangu inorira. Vabereki munotirwadzisireiko? Ndichadzoka vatete ndopedzisa nyaya yangu. Good morning Zimbabwe. Tinotenda nekuteerera kwamaita nyaya iyi. Inyaya iri strange. Vati ivo vachadzoka nekuti vaneta nekutaipa. Saka tichamirira nyaya yedu part 2 tinzwe kuti chii chaitika. Vanhu ava vainge vamudhonza, vanenge vanhu vane muswe, vane maoko anotonhora, uyezve vane magums anobleeda. Vanhu here kana kuti zvikwambo? Zuro handinakwanisa kuposta nekuti ndanga ndisiri kunzwa zvakanaka. Aiwa, the struggle continues. Mamadezi ndorwara, mamadezi nesingarwari. Anyway, nyaya iripo ndeyekuti isusuka zvikoro zviri kuvhurwa neTuesday. Kune vose guys vari kutumira mari, ndinokutendai. Thank you very much. Pane vari kutumirawo mari paEcocash. Mwari akukomborerei, Mwari akuwedzerei pamabisa. Ndinoziva kuti mune maresponsibilities enyuwo amunawo. $5, $10 amuri kutumira iwawo mari ave nemi. Kozotiwo vanhu vari kudiaspora vari kutumirawo mari yeschool fees. Mwari akukomborerei. We are very very grateful. Pane ino nguva nyaya iripo ndeyekuti zvikoro zviri kuvhurwa neTuesday. Saka tanga tichishura kuti kana pane vamwe vanodawo kubatsirawo mungatitumira mari kuitira kuti Monday tibve tanobhadhara school fees. Nyaya iyi imi ndimi mungatiudzawo kuti munofungei nenyaya iyi. Inyaya inotyisa, but since it's a developing story, regai timirire part 2 tinzwe kuti what exactly was happening in this household. For us, regai timbogumira pano. Tatenda.